Ladies and gentlemen, Ndina Muvangeri Marufu for what we call a post-mortem of the debate slash discussion. Because ndakuita clash, kana kuti discussion for the debate slash discussion. Kana kuti Nana Sparks inenge yakunze cup clash. Okay. Tinao Muvangeri Marufu. We really wanted to have Apostle TF Chiwenga, and we are willing to organize even online post-mortem or what they think about this debate. But since tisirikwanisa kuvareacha now, tinombodila na Muvangeri Marufu vari receptive to us. Muvangeri, togamuchirai. Yes, muita basa renyu sevateresi. Vateresi ka Hamuneti wako vanhu. even musi weSabata vateresi vanenge vachishanda. Munoshanda neSabata? NeSabata but takafanana naJesu ka because mabasa tichiita mabasa akanaka tichisimudza nhoo yako iyi uite se tichiporesa vanhu. I think iwo changosara kuti ndikupinze mvura asi watova mwana wesangano. Zvamakaita votes. Zvandakaita votes. Unomuziva votes yeti yakabudisa song iri kushorobozwa nevanhu hanzi song iyo yakadhakwa. Hanzi one of the reasons why yakadhakwa kubva zvakangobhabhatidzwa kuSDA haachagona kuimba. Zvirina nounzi uri balance nenyika asi wakabalansa naKristu. Wakabalansa naKristu. Nyika iti balance. Saka ndezvemunyika baba. Aiwa, Muvangeri tombotangira up. Yes. The debate that was held yesterday was very successful. Makaona manumbers evanhu vangaripo. Yeah, it's not arena, so we couldn't see. But I think after the whole program, you can hear the sound. I can tell you that at least on average, not counting my concurrent viewers or people who tune in and at least 100,000 people were watching live on YouTube. Vakati ningrapera takazoona kuti accumulation 100,000 vaona on Facebook over 50,000 people vakaona that video. Saka 150,000 people were really interested by debate. Wonderful. I think it's an achievement. Yeah. Zigo. It's an achievement in the corridors of religion and Christianity today. It's an achievement because I think it kufamba negwara rakanaka. I understand that after Tata program you in Apostle, many men of God, they are going to engage. I think for a long time that in a vacuum, a small vacuum. Why just sharing ideas? That was our point. I understand that even to that program, we had many oppositions coming in saying, never, but against all odds. We thank God. If that is the case, with makawana statistics here, let's thank God not Vangera to Famba. Yes. Because we were watchers on the sea. Yeah. So on a lighter note, pane mapicture enyu hobva ari kutrenda ari kubuda Muvangeri makabata muchiratidza kunge muri kufunda kunge muri kupererwa kunge muri ku mapicture aya zviri kufamba sei? No, it's social media ziko haina marules. Social media haina marules. Tiri ma-victims ema-pictures ari false, tiri ma-victims ma-clips edu anokatwa asingataure zvatiri kutaura. I-social media haina marules. I pray that kana munhu achida kunzwisisa what happened, they must go comment section. They must go maybe to the entire content. But bye ini ndokona kutaura on your behalf. Abai my supported. Andingarambe. Arisi major supported rinokanganisa debate aro such. But tinoti tumwe tuma tricks twekuti ka pabudenge mangobata shaya kuti mumboteerera mamanzi pa screen but Chiwenga opa anobata shaya mone ari pochi. I know it's a strategy, of course, because they were coming for a win. Yes. They were coming to win me. I think according to me, the content of truth is more important than us human beings. So if up to this day kana vanhu vari kuona marufu shaya yake vasinganzwe chokwadi chaakataura, then it's just a waste of time. So but if the team of Chiwenga was coming for a win, probably they did it for deliberately. Yeah. But was there a winner? According to me, I don't think so. I think we engaged well. We engaged well. Munhu akapresenta zvaanotenda. We were in an arena. Tatiri mu ground. Yes. So it's up to the audience to decide now. Basa retanga riri kukanda chokwadi. There's a statement that if truth cast to earth, it will rise again. Yes. So I think
takamira firmly on the word of truth. We opened the Bible truth and takakanda marena, so anedzedze kunzwa nganzwe. And also very unusual of zvatowanzoziva vanhu vanenge vari against Apostle T.F. Chiwenga, but it seems like the majority was kuside kwaApostle T.F. Chiwenga even before the debate was concluded. Nei vanhu vasinonyanya kuda kuuya kuside kwenyu? Yeah, of course, maybe first point is vanhu vagara, they hate the truth. Vanhu havafariri kunzwa chokwadi. Vanhu vanoda drama iroreya. Saka kune vhesi iri kuna John chapter 3 inoti chiedza chakauya panyika asi vanhu vakadarima kupfuura chiedza. Zvagara ndizvo. Saka ende Jesu anoti nzira yembiri yakapama manenhete. Anoti yakapama ichapinda vazhinji asi vacharaswa. Saka yamuri kuti truth ndeyekuti sabata. Yes, that was the truth. Munhu wese akanzwa asi vanoomesa mwoyo. Jesu anoti paridzai, watenda vakapauridzwa vachaponeswa, vasingatendi vachatongwa. Kana makaparidza vakaramba gumai tsoka nekuti dasti iroro richadii. Saka munhu wese, it was a platform where everyone could hear. Kuti vanochengeta Sunday sesabata, vasingadi sabata vakawanda. You see, so we expected that. Vanozotuka now after, but for the meantime they were in one group. But I know kuti pane 1 or 2 vakatanga vari kuside vakanzwa vakati chokwadi chiri kuproject from that side. And I think we also saw comments evanhu vakanga vachiti I've been revived, ndakadzokera kumashure, handisikadi kuchengeta sabata, but because of this discussion I'm back. Nevamwe vakati no, handisingazivi kuti this is the truth. I am now deciding to keep the Sabbath because God is the creator. I think whatever the reasons, it was not about vakawanda ndiani. Even nyaya Elisha akazoti vari kwatiri vakawanda kupfuura vari kwavari. Asi mumwoyo menyu hamunamboitereka makapfunga kuti ndokonange ndakarasika Sabata. Bhodzi ndada ndina Chiwenga izvo ndanitomubvunzawo kuti hausi watomuka here uchichengeta sabata makusedi, waconvincwawo Of course. We pray that maybe probably to our apostle today he started to keep his first Sabbath in his life. But that's our prayer. But truth haivoterwe. We don't vote for truth. Truth stands alone. Chokwadi chinozvimirira chega. It polishes it alone. It projects itself. So zvatakaita paipai zvasinei nemanumbers kuti vakawanda ndivanani. Yangangori nyaya yekungoti tingoya timire. Even if I was alone, even today if I'm still alone, I'm going to still stand for that truth. The objective of that debate was to arrive at a dissemination yekuti this is the truth. Yes. Makasvika here pakuzoagriya kuti chokwadi ndeichi, sabata or no sabata, or yangosariri open pasina conclusion. Ndakasvika paobjective. I don't know my opponent. Discussion no, it was not going to be conclusive between me and him. That only can be decided by the audience because it started in the ground. Zvinoitwa kuboxing zviya zvokuti mapedza mabandana poita mumwe anobata, you wait for results. Vanotaura results ndevari panze kuti pabandanwa chibhakera chazorwa round 2 chakasimba. But there was a lot of noise. Patakatanga, there was a lot of noise. We had interruption on network. I think the devil also was playing around, and we prayed. And the miracle happened. Yes, we prayed. Miracle was we were fighting demons. And we were fighting demons. Technical. No. The devil is so cunning. We were fighting demons because imagine what you have said. The devil has now attack. I guess because we had the truth. we had the truth because we had the truth. Probably. We were supposed to be attacked. That's my belief. I still stand on my position. I also respected how it moved, how it went. There was a respect, although there was some unfairness in the process. We also felt that as we were doing the program, maybe I don't think maybe Apostle had influenced it, but I think his team, as he alluded to, I think that was it was a first time engaging, but I think his team also was playing around. Not vanenge vachita zvemedia vanenge vachifunga kuti
inyaya yekuwina vasinganzwisisa kuti inyaya yarena but vaipota vachimute mamics edu because you see kuti sometime apostle aigonotora more time and aide moderator here aibaya kuti ataure oita mute mic kuti ataure kuti hey time yakwana but anga asinganzwiki because anga akamutwa mamics edu aimutwa kuno kuti tirege kutaura kuti tipewo time more time here. So there was some unfairness dzaiitwa netechnical team. I don't know if Apostle had influenced that. I think the same technical team vari kudambura pane pamba ndakaona video imwe ndichiombera ndaunza hanzi anga akuombera kuti mukuru wakaoma. No, it was not that. It was saka yakanodamburirwa pakandati tiri mavictims short clips yakanodamburirwa patanga tichiita convert aiwa ndoti kuti aiwa hapo mudhara. But at the end of the day, do you feel like zvinhu zvakazounza mbiri kuna Jesu yakazosara ingori kuti taratidza vanhu? No, I think ndopatiri kutaura Bible. I think Apostle Chiwenga must also teach his people. Because at the end of the day, I think they focus much on him. Pane vanyanitasa iye than Jesus. I think also I see the praise they give him more than Jesus. I'm not worried in mockery. I'm worried about the truth. To my side, I think you can see kuti vanhu vazhinji. I don't know Yuziko. Today is Sabbath and Anzochiti Sabbath rakanaka. I think we did what we can. Sabbath kuti tiite mabasa akanaka. What it is. All right, and then last one. Are we going to see more and more of this type of debates, not specifically with Apostle T.F. Chiwenga, but nevamwewo vanhu vekuti vanenge vachikomanda a voice? Because chatakaona pamwe ndechekuti kune vanhu vane power yekuti kana vachitaura vanhu vanoungana voita sei voteerera, and the true gentleman imimi, you have that power. Would love to see another debate nakaita sana Maponga, ana Evangelist Mparinga, nevamwewo. Are we going to see something like that in the future? It depends now kuti muarena vanhu vari kuda kupinda here. Pana umwe watangonzwa vachitawo noise. You know, it's amazing because mamwe church leaders have become also victim of the subject. Saka instead of listening, because vane nhengo dzavanorasisa, tangoona vachingoita mockery all around vachitaura mazita edu chakati. Church leaders, it's a shame from a person who's called a prophet nevanhu or apostle nevanhu achikanda zvinhu kana bishop nevanhu achikanda zvinhu papeji pake achishoropodza. Why not approach me and we have a conversation like what Apostle Chiwenga did? Of course, there was mockery before. He used to call me a puppy. I don't know now, but I saw he said to me, have proved it, no, I don't know now, but I believe there was a conviction that there is no more mockeries. Kutukana, he appreciated. Even though the edge and the temptation to do so was so strong. It was so strong. I think for now, probably me and him were in good books. We wish to engage more if he likes, to engage more and more doctrinal issues. Dzangada kuti timbopinda vanhu vauye vachidissector. We are not worried about it. We are worried about the truth, and that's what we are standing for. It's not about us. And just if I'm lifted up, I think, Zigo, that's our intention. Yes. And that's our intention. Your last words? My last words, Zigo, is I think Nezero was exciting because one wakandona ndiri mumudu chaya ndinofana kunge ndiri. I've told you before, because it's a social platform, you see. Kuda kupinda mumusha we always find strategies dzekuti svikire vanhu. But the picture you saw yesterday, that's me now. That's the original. Oh yes, on serious businesses. Nekuti uri mukamburi wakubvunzawo zvekukambura hapana zvandingaite. Ndosaka tichitaura nyaya dzacho. Tinoda kubatsira vakomalawa wachibata-bata mudzimba dzemukati asi we thank God. Yes. Maybe my last words, remarks to anoteerera zuva ranhasi. Read your Bible. Verenga Bible, iva a good Bible student. Usamirira kuverengwa naprofit naevangelist. Verenga. Study to show thyself. Approved a workman who does not need to be dividing the word of God. Ita izvozvo munhu wese anodaidzwa naMwari book rinonzi munhu wese averenge. So read your Bible, pray. Always, no matter, pray for revelations. Usanyeperwe. Mwari arozarira zvizariro kumunhu wese. Hazvina basa kuti wakabva kubhinga, wakabva kwaMurambinda, wakabva kumusha, isi takabva kumusha pasi kumapurazi. But Mwari akatidana, Mwari asarudze munhu.
Mwaranda na munhu wese, and also I think it's high time that timutse vakarara. Tinochema vakarara vamuke. Vanoera vati tenza aswedera. So Jesus is coming again. Let us prepare for the end that is coming. I hope and pray also we are going to keep the Sabbath after once we discussion. Go back and maybe kudos to you, Zigo. You did well yesterday. I know but mwara kukomorerei nezuro. I think no basa renyu iroro rokuita vateresi vanofambisa truth. Truth, I think keep on doing that work. Andrew Paulo, whether in pretense or in truth, I rejoice that the word of God is ndokudira kuti mavhesi unawo saka dasiyana nasparks wasiyana parks saka chisiya zvokukambura izvi wosiya zvemafaro woya muumambo tokubhabhatidza Mwari okuchengeta. Thank you guys, thank you Zigo. Until we meet again. Thank you Mvangeri. Zigo is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zigo $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. Journalist.